DJ, I have asked Kisha. DJ, but want to blue chip in the shop. Tell anyone. Can you push you go? Tawala funza. Funza. Unaona mfunzo ya mfunzo wa nyanya mtumisa kubanchiri mfana yeje ndaye ufunga chiro crazy yeje kusukana nasa bana munatambo funza kona ngochitenderera chibabi na sweet. Unaona ukama ongori pakati patsuro na gudo ngombori ukama weije Ngwana ayo I mean uti unaona zvinonzi tsuro angati kuroku ukambonyetso pakupi ukame wozonona tikada kuti titishi gudo vangwari baba vatsuro azvimbomira sei kana kuti titi gudo ngaranzvadzi yamai vatsuro pesangura hazvibudi hazvitombolinki kana kawanda kamawako munyastangira pabhileuya unoona abana tanyasutongazondipingura aiwa mvunzo wako kuti ende isusu kuti titi pamwe gudo wangwari baba vamai vatsuro azvilinke ku ona azvitombolinke haingana nhasi chiro shumenzi unonovhumeni unogona kubvunza wamwe uchikuru ndikatimboona kuti zvoni chabvunza vamwe uchikoro kusana mbubva ndazvitarisa ngati aitiye unobvunza mufanana ringa yekuti mabhuku